Muri Zimbabwe, muneni wenyu Super Nexus. Tiri kureceive news right now kumukomana ari kuzviti iye ng'anga yaEnmo zvitsva. So muri Zimbabwe, this is not the first time tichireport about this story. Takambotaura isusu before about what this ng'anga said. So mukomana wakatibata a couple of days ago, 5-6 days, about a week now ago, achitaura iye about Auxilia Mnangagwa and Enmo zvitsva and the danger iripo pakuinda kunoona Enmo zvitsva kwakaitwa na Auxilia Mnangagwa. And he said the danger is spiritual, and that danger, according to him, wakati it's yatoti susmating danger. So Auxilia Mnangagwa na Enmo zvitsva, according to ng'anga ya Enmo zvitsva, ari kuti they mated on a spiritual level, which is to say there is chances yekuti the same spirit demon ranga rakagara mukomana Enmo zvitsva rakapinda muna Auxilia. But mune Zimbabwe, inini seni wenyu wechidhaka Super Nexus, ndinoda kuti at the end of this video ndichataura inini about ng'anga, meta, everything, all these things avari kutaura on from a personal level. But right now let me get into the details yeinformation yasvika panews desk kubva kumukomana ari kuzviti iye ng'anga yaEnmo zvitsva, right? So after taripota pano pamuzinda wevanhu kuti muri yeZimbabwe, there's a potential, there's a chance yekuti mweya wangaona Enmo wakapinda pana Auxilia. Mbozi mweya wangaona Enmo zvitsva ukapinda pana Auxilia unova very, very dangerous, because Auxilia Mnangagwa is a sober person, is an intelligent person, probably educated, and knows a lot of things. Because let me tell you this, my people, Zimbabwe, muneni Super Nexus, and remember, isusu vana Super Nexus, basa redu ka ndere kumutsa maZimbabweans, basa redu ndere kuendesa kumberi democracy, basa redu ndere kumeka sure kuti zviya zvakavanzika zvabudiswa pachena, zviya zvinovigwa tazviuyisa kumaZimbabweans, manipulations, machichichi, everything to but tazviuyisa kumaZimbabweans. I know some hate me, but it's a few who hate me. But you know what, my people, forgive me. Kana pane pandakakutadzirai, ndiri wenyu. Chishuwo changu ndechekuona Zimbabwe ichienda kumberi, maZimbabweans achibatana, maZimbabweans achitonga nyika yawo, kureva kuti ruzhinji kuchitonga, kwete kuti a few elite vanotonga. I want to go back before I even enter into this Enmo zvitsva story. Please forgive me. I want to touch on another very important thing. And that very important thing, my details, a 2018 case, Yema Zimbabwean 6, according to the Motlanthe Commission, the Motlanthe Commission own conclusions. Kuti pane maZimbabwean 6 akapfuudzwa nema military and also maprisa, and around 30 who were hurt, who were wounded badly, who deserves, the government to intervene, the government to intervene and then pay back my damages, even especially to those families who lost beloved ones. Because Motlanthe Commission yaka pa conclusion yekuti iyo, the military and the police were wrong in 2018 in how they handled my protests akaitwa nevanhu. Boys pakapfuura vanhu 6. This is official information. And the Motlanthe Commission was led by former president of South Africa, Motlanthe and something, chosen by Emmerson Mnangagwa and Mangwa Zimbabweans and some other people from other countries in Africa. But then when these guys did their research, did their everything, and then they wrote a report, Muna December 2018, the final report yakapiwa kuna Emmerson Mnangagwa, ichitaura also my recommendations of what Emmerson Mnangagwa and his government are supposed to do. Go into the military, go into the police, do investigations, identify exactly ndivanani vaikapfura mablade, ndivanani vakafura vanhu muma streets, 6 vanhu vakapfura, ndivanani exactly, and then those people get to be held accountable. But that never happened, which is very bad, which is exactly what I am reminding Zimbabweans.
right now in this broadcast kuti vana vevu, that was bad. You know, not holding people, evil people, criminals accountable for bad action sends a certain message to the rest of Zimbabweans, to the rest of the Zimbabwean military. Kuti avo vakapfuudza vanhu, they are right, they are loved, they are supported by the regime, by the president, by the leader. And we can see kuti leader, President Emmerson Mnangagwa, is using all of that as intimidation against Zimbabweans. Kuti, do you remember zvatakakuita in 2017? Which is bad. Now, Zimbabwe, I hate to say this, but now let me come back to the burning issue iripo patafura right now. Tiri kutaura zvemukomana n'anga ya Animals. So mukomana ari kutaura kuti iye kubva paakatipa information inini Nexus wenyu ndikaipa vanhu pano pamuzinda wevanhu kuti hey, muri Zimbabwe, this is what nganga ya Animals iri kutaura kuti allegedly or there's good chances on a spiritual level yekuti mweya wangaona Animals wapinda mna auxilia Mnangagwa because of that association, because of that, you know, mental mating yaakaenda kunoteerera Animals kunomupa that attention etc zvakabroadcastwa pa ZBC is, which is bad. So hanzi chiine mukomana, let me get into this. So mukomana ari kutaura kuti iye right now hasiri kugara paden pake, wakatobva paden pake, and anga achinamata kuti he hopes kuti vana vake mukadzi wake havasi kuzobatwa neregime yaEmmerson Mnangagwa, but unfortunately vana vake nemukadzi wake havana kubatwa neEmmerson Mnangagwa regime. Vari ngonzi vakavhundusigwa, vakabvunzurudzwa mibvunzo nevakomana vanonzi allegedly ndeve-CIO vakasvika pamba pemukomana. So mukomana ari kuti anga abuda iye and he met the chief kwavo kuguruveko, and he was doing some other business na chief vekuguruveko koko sezvo iri nganga inozikama, and then from there akabva apinzigwa ko nemudzimai wake achiti iwe pano pamba pasvika black SUV, in fact 2 black SUVs dzine boys dzaburuka imomomo dzichitobvunza kuti uri kupi, uri kufambisa sei, ende dzikabvunzurudza even kusvika kuvana, but nobody told these guys kuti exactly anga aendepi, because vangasati kutoziva kuti mukomana aenda kwamambo and wakangobuda paden, which is his lucky. And now mukomana ari kuti from there these are things zvakaitika 6 days ago. So ari kuti he can't even go back home because haazivi kuti what will happen, what will come to him next. So right now mukomana is ari in hiding, ari kuvhunduka kuti vakomana veCID, veCIO or whatever these guys were, what are they going to do? Handiti iye ari kuvhunduka kuti maybe inyaya yekuti wakataura something about auxilia, but muri Zimbabwe haaziviwo kuti zvizvi zviri kuitika, why are they looking for him? Maybe itori imwe nyaya yekuti Mnangagwa ari kutodawo kutonzwa some powers, some magic yekuti he can take advantage and then oimplementa muZimbabwe. Tose takamuona this other day, which is like 3 days paanga ari kumasooko kwaivhugwa whatever tachivu ino kwausingavhugwi anything, but it's like an annual, you know, conference yevanhu vekumasowe, and anga ari achitaura kuti ndiMnangagwa hanzi handisati ndamboona kuunganidzwa kwevanhu kwakadai. Apa pane vanhu vese vanenge vakapfeka white kakuJohn Marange hanzi ndaifunga kuti ZANU-PF musangano mukuru, but ZANU-PF haisati amboita zvakadai. Izvi zvinohlisa, zvinovhundusa. He admitted kuti John Marange unogona kuita zvinhu zvake kumaZimbabweans, but muri Zimbabwe let's stay awake, let's be real people vekuti tinoanalyze zvinhu tisati tangobvuma. Kana munhu akauya kumberi kuda achiti ndiri muprofita kana ndiri ng'anga, even achiti ndiri politician, let's try to analyze things before we say yes papa, yes whatever. I love you all and stay peaceful. Peace.